Ndofika pamberi pamwari zvikozizwa ndichataura chichawo chokwadi Mwari nditungamire pachokwadi chandichataura pamberi pedare. Klemu iri kuti inyasha vachiri kufamba ndinopika pamberi pamwari chose chandichataura chavo chokwadi isareve nhema Mwari ndibatsire pachokwadi chese chandichataura pamberi pedare. torai muncheya iyo. Right, claim. wewe iri kuti nyasha ndiye mumangari ari kumangarira Solomoni Gereja achiti uya kupatsanurwe kana kurambaniswe kana kusiyane nemudzimai wako sezvo makatorana paukama. Uya mupatsanurwe kana kuti murambaniswe nokuti makatorana paukama. Baba, kita makan. Mamzureda. Nyaya yangu ndaiunza kunoku kufunga Solomoni akatora mwana wangu agwirapo. Atora mwana wangu ndamutoona watora mwana wangu paukama. Tichataana sei iwewe paukama. Nokuti kumwe unomunying'ina kumwe uyu watora ndamai wako. Saka ndo mauri andaita nayo kunyanya yangu kuti itaure. Chinonzi ukama chinotsanangurwa kuitira kuti zvibatike. Pamusoro tandazi ndimire. Pamusoro ukama uripo ndokuti Solomoni akaona Kaibo mukoma wake. Kaibo anova ndiye mwana wangu. Uyezve taenda paukama uripo Solomoni baba vake
na baba wangini vakarora kumwe chete ndo ukama uripo. Right. Huyu na baba wenyu vakarora kumwe chete. Baba vake vakarora kumwe chete. Baba wake na baba wenyu vakarora kumwe chete. Hongu ndakaisvitsa. Right. Imi mawena Ndana baba. ngawawe. Mudzimai atorwa nemwana wenyu ndiani wenyu? Agara izvi? Mudzimai atorwa nemwana wangu ndiri ndamai. Pakuti kudii? Baba vangu inini ndo mkuwasha wana marongedza. Mai vangu inini mkuwasha ndo mwana kumarongedza. Saka uyu anenge atora ani? Atora ambuya. Atora ambuya. Makaona ava munovata ambuya? Munovata amai? Baba venyu vainzi ani mimi? Manyunye Gweja. Manyunye Gweja. Akaroora anonzi ani? Aroora Eneresi Marongedza. Eneresi Marongedza. Munomuziva here Eneresi Marongedza? Hongu. Ndiani wenyu? Atete wangu. Eneresi Marongedza munomuziva ndatete venyu. Ichokwadi here kuti akanga akaroorwa na baba vavo? Ichokwadi. Ichokwadi. Chakatanga chii? Pane patoda kuti tinyatsosvika nekuti ukama undikona waita ukama huviri hwekuti baba venyu na baba vazonorora kumwe chete. Handitika. Chakatanga chii kuti baba venyu imimi na baba vevava vanororawo nekuroora kwakaita baba vevava mumusha menyu? Chakatanga ndi baba wavo vakarora mumusha menyu. Baba vevava ndivakaroora mumusha menyu. Na baba venyu vazonorora kumwe chete. Baba munini wangu inini. Ndai makadaro. Right. Kuti zvibatike baba. Sanangurai nemazita. Pana nenga kasumudza ndio ukama here ada kubatsira amatsira. Amtuleta kamwe. Kwanza kupata nayo kama ulipo mtu umeona zinakanaka naka. Bila sakaita. Kama ukutanga unatanga utsanangura. Baba wafu kufa. Mkuwasha kwatiri wakarura tete vedu. Kuzeta mkoma wa ava aitwa Irfan Gweja. Ava rafu kwa marongedza. Kuzeta munini anzodi mina siwa tungundia. Stuart mkoma wa varofu kwa marongedza. Kubva kwazi munini wando tamboga Gweja shanda muno. Akabva rafu kwa marongedza anwa baba uyu. Irfan yakasiya vana. Vana vakasiya vai vanowanza dzidzeli vana banguru. Vanitwa sisi nouyu. Saka kwa Gweja kwa roa tete. Vokazorwa hanzadzi dzedu. Tinenge 3. Dzikeya pakati. Vokazoya uyu. Ndo zikaenda ukama hutanga. Tienda ukama hwechitumbu. Havasi baba uyu vakarowa kuti bamunini. Pana bamunini handitika. Munina wababa uyu. Vakarowa bodzi naGweja apa. Kwanzo uyu. Saka uyu pana vakoma vacho vana bamunini. Akawasana uyu handitika. Uyu munin'ina. Tienda wakaona uyu munin'ina. Pakafa baba uyu handiti. Pakafa baba vanoti vacho vakarowa bodzi ava. Baba uyu ndivaitonga musara pavana. Tienda pakafa amai vanoti.
amai vake ngomona ri hapo ndaidya mari aitonhonga rumba mubaba uyu ndimamira ita ukama mhacho Mabati kwakarohwa hanzvadzi dzenyu vamarongedza atieti nehanzvadzi dzenyu vanhu vamwe chete kavo ndapapata atieti nehanzvadzi dzenyu vanhu vamwe chete then uyu akaona auya ari kunze uku ndiani kumwe aiwa okay ndamai ndamai orai kumwe kwakavamuda kuti wozi kumwe ndambuya kumwe ndamai wozi azvana kunzenga chokwadi aiwa ukama zvawakaita ndikuona pamafamba ndipo chaipo ukama zvawakaita atiti kumwe munoziva kuti kune ukama unotanga kuvamba hauputswe nekuti ukama tunopfekera itotoi ndo tunonzi atora nhindi yake munoiziva here shona iyoyo saka musatore ukama unopfeka pakati moti ndo hwaukama tati ukama pakati pababa ava nevava ndiani nani inini hatisi kuda ti ukama tunopfekera twevanhu vakaenda kunoroora zvimina ndokupira kubvunza mubvunzo hwaane zvipindwa mubvunzo wenyu aiwa akaipindura mozobvuna kuti pindurai zvadakuti ava vakaona ava ndiani ndamai nechikonzero nei iwe kuona kaipo ndiani wako aiwa tarisai kuno imimi chamashedzero chamasimudzira ruoko kumamira kunza kwete ndada kupasana ukama kumuone zvakuti sakunzengei ndo zvandati mirai baba avadhekesi vati tinoda ukama hwakatanga tumwe tese tunopfekedzera zvazvo asi izvo ukatanga ava akaonawo ndiani mwana wavo then ava vakunza vavo vakaona ava vakunza vavo ndiani ndamai wavo uyo akaonawo ndiani ndigogo vake ndozvakatanga izvo imimi sei izvozvi imimi ndimana anzanani amarongedzi ndimana marongedzi muri kupupura futi kuti baba vemurume uyu akanga akaroora musha menyu ndo chakatanga nhasi ndokubva matendera varume ava vakoma nevaningina vedzimwe dzimba kuya kunotora kwenyu ndokubva machaja vanhu ivavo makaenda navo here kumatare kuti vauya kunotorana amai vava panguva dzavakaroora kandifa kuita toma 2 years isusu ka 3 years kwezvikaitika kudhara havana kuenda kumatare aiwa handinoziva handikunyepera dare orit mubvunzo wangu kwamuri wanga uri kuti nekuda kweukama hwakapfeka uyu nekuda kweukama hwakapfeka tiri kuti here uyu murume akagarapo haasisina ambuya nokuti paiva naambuya wake kwakazonororwa nababa munini uyu murume akagarapo ambuya varipo anovawana kupi nokuti panoti ukama kwakazopfekera tsanangurai uyu murume uyu tsanangurai kuti tsanangurai dari nokuti ambuya vake ndevapi nokuti uyu pazoita vamwe vanhu vauya kupfeka pakati vachipfiringisha ukama uye ambuya yake ndiova ndiova saka itinzwe kuri vakasondawo pasoroi inini ndiri mukoma uyu abereka uyu nhau iripo ndoyekuti baba vangu inini havana kuroora pamarongedza kamwe chete vakaroora amai vangu vachembera ndobva vadzoka futi pamarongedza kutora bondwe apa vamwe vakomana vai vapfekera avana marongedza havanogona kupataura kuti aiwa wakukona varoora vakangotambira kupfuma saizvozvo tinotiona manje uya akuchizungaira manje kuti akaenda kunovava vanonzi vamai vako ivo ndo ambuya vake vanotoziva kuti vambuya vangu ivo ndomanea neimwe nguva muchidimbu nyaya yenyu hamuna kunyatsokuironga zvakanaka asi toda kukuudzai ndichiti uyu haati amai apa baba vake voti amai apa hazvigone uyu murume ari kunze uyu sinzi angoti amai uyu akutoti ambuya saka izvozvo muda kujekeserwa kuti kudii isusu patiri kuramba tokokuti umu mumusha maana bweja mune vana varimo vanonzi vanoti amai auyu ana baba ivavo ana baba vavo ivavo ana gweja vaivai vachiuya kunotorana amai vavo nokuti muri kuona nyaya yenyu mimi iri kujeka pandodawo kubatsirai napo ndoda kuti mundibate zvakanaka ndepekuti makaita mistake yekutendera vaningina vababa vedzimwe dzimba vachinotora amai vemurume uyu
Saka muri kuti here ava vana vabamunini vavo vakanotora amai vavo zvechimina vatora amai vagadzira chimina. Muri kuti uyu haasisina ambuya here, haasisina kumusha kwakaroora asekuru, haasisina ambuya nokuti kwakazonorora babamunini vachiita chimina chokutora amai. Anowawana kupi ambuya vake? Anowawana kupi mukadzi wasekuru wake? Anomuwana kupi? Saka zvapera changamira nditika yaikatendedzwa musondo saka yakati uye kuno kwanditika website anoti amai bosi munowana ari kwanditika saka zve zvabuda kuno kupo zvatoona vakapiringisha hasi uyu vakapiringisha zvivari mashuru uyu ari mugwarawo ivavo vese vakatouya apa ndo vanhu vamaifanira kunza kuno vana Gweja vaye vakatora amai vachitoziva kuti ava vanhu ava ndo vabereka murumoro. Uyu aenda kutora mbuya vake aenda kuroora kwakaroora asekuru uyu haana kutora amai kana ani mumwe munhu pakataro. Zvaiva mataurira mukuita vagomba mukuita senge kuti kwezi nyaya takatoendera shuwa paground sabhuku apa vese tikatida kuti tozoenda kuno kudari tine ukohoenda sei ukachenaka ichokwadi kuti chiri kunetsa pane zvino vakuita kuti vati mufana uyo haafanire kuroora chakachamadza mufana wemanje kuti hatifanire kuroora ndechekuti kuna baba kune ngoma kuna sekuru kuna ani vese vakaroora semufemiliyo but ava vazoita kuvasimbisa kusarora kwakune mufana zvekuti rainapu yacho ikada kuti chenuwe iri kutanga kune vanototi sekuru vanototi baba vaenda vachikotora ikuchi semufemili but ndopari kuti machigoma akuzoti inini ndisiye uyo asekuru imi baba muri makatora vamai venyu pane nyaya yavo ndini ndikuenda kutora ambuya imi makatotora vari amai asi havana kurambidzwa vacho vaitorerwa amai ndivova vakatochaja makagara pasi makawirira kuti amai ngavaroorwe nemwana wavo ndokubva machaja. Nhasi uya uya kutora ambuya vake imi mumoramba kuchaja muchiti imimi ava vaamai vako nechikonzero chokuti baba wako akabva kuroora kuno ko ambuya vake vari kupi? Nhasi toda kuti imimi makangojekesa pokuti uyu akada ambuya munoziva kuti ana ambuya vanodiwa tiudzei kuti anoenda kupi? Ambuya vake baba penyu varipo here. Aiwa ambuya kana tichitaura ambuya tikutaura uyu kuti ndiani uyu kwacho kwaachaenda komuta ambuya aidha mukoma aidha nditete kana kuti ndiani vari yani uyu ambuya vacho vari kuvacho vamuchamupawo vari yani uyu vamuda kumupa nhasi vasara kumba ndiani uyu ongera titi kada mudingira ndivova Legai batatongopinda vana vatogara vesera vakapatsananasira nenyaya iyoyo changamire vari kuti vakapatsanurana asi matauriro akaita chiti pagiraundi mukadzi achitaura iti mupatsanurwa tapatsanurwa asi ndepomiri saka baba zvajeka imi mavati kumwe ndamai kumwe ndambwe chisendere ndambwe ndavatora nevandirawo unotaura chikora vamochitaura asi kana vamagara musingateini Ine handisikuli. amai vacho vari kupi uyai amai ava Mwana wangu. ndisvakushedza amai dare ndichiona titonga araona kuti zvinogona kukonzera kuti vana ava tora asi munoti kuti hatizvirambidzwi kana hatizvifukani kana musingazviti asi dare ndo zvaraona zvakaitika inoti pamusoro mwana aberekwe naamai chete zviri kudiwa nababa wake mwana uyu kana vachiti zvinoita kana kuti hazviite inini mashoko yavo ndiyandinoteera legai tikubvunza mwana uri kudii pamusoro
Ni mamangu mle. Ani mazuri akazanaida. Mwana akuchema. Akaoni mulimo wangu kumuda. Saka tuzazachika akuru zai. Indirwa nemadzishi. Nemakurubuda vakajika kama uripo taona zvibani. Zvinoita kuti kana zvichida vana vacho vatorana zvinoda kuukama wataona wacho. Pane umwana vanodaiwa ukama chaivo vabva vatoregedza navana ivavo. Asi kutaura kwataita zvakajika izvi. Saka tikuti amai vabva vati zvinenge zvaida baba izvozvo vabva vatonge vapinda mutsoka dzabhutsu dzababa chaidzo kuti aiwa baba zvavanenge vana ndozvandinoteedzerwa izvozvo. Saka hatigoni kuzvimanikidza dzimweni dzenguva kana baba vachizviramba. Kana baba vazviramba padambudziko rapo ane nhumbu yatopo tisingazive hamuna here zvamangambenge makatombochajirana chajira tisingazive zvichiva zvimwe zvinogona kusvika kwamambo kana kuno kuti pamwe munogona riri kukangasana kwavakaita munogona makatombochajirana zvinhu zviri hamuna zvamakambochajana shuwa pakutanga kwenyaya paakatanga kutora takambotaurirana akandipa mombe nembudzi mbiri. Ani mazona akati bobadira mombe nembudzi. Atokona kutoka kuti kwamuri baba mangu ukama uri pasi dare rinotaona kuti ukama uripo asi unogona kuti vana vagaririsa. Unoti kuti aumana kuita noisa ngapikisa nyingo penda zvawa mbanya na mai vamba. Ndati usambu yake kuna ndikunogarisana na sekuru wangaiti sera. Iya nzadzi ya mai vangu ikutorera. Kana atora nawe mbuya akaiwa. Ndachandi kupikisa. Ndingatobvisa mombe yokuzimbiri kufinance $5. regai titipa chinguva chinechi tinzwe kune amai futi vasimudza ruoko. Pamusoro inini ndikuda kutaura nokuti uyo murume ari kutaura achaita here kuti aite unenzi ugunga ino mwana wangu uyu atete hanzvadzi yemurume wangu chaiyo ndiye akazvara mwana wangu iyeyu mumwana wangu zvinoita here vadare kuti inini ndizoona uyu ndichimuti muzuku ndaichimuisa muzukuru uyu nababa wake muzukuru wangu inini zvinoita izvo ratiregai tikupindira chiti maamuri muno here patanganyaya ndandiri muno baba muchidimbu tati isusu tipatsanurirei kuti uyu haasisina ambuya here anoita ambuya kuno vamwe kwete imba iyi imba yemwana wangu imba yacho yamuri kutsanangura iyoyoyo yamuri kuti kune vamwe vari hani vevava mwana akaroora kwababa munini akaroora kwababa mukuru haisi ndivo here vanhu vacho ivava saka imwe imba iri kunzi inoita kune imwe ndeipi azviite nga baba kuti uyu angaite kuti aembere mwana wangu iye anga ari muzukuru zvinoita here izvozvo ari kuzviitira bhedhi nokuti pakutanga akanga atodzimurwa kuti haigona kupinda panyaya yomwana uyu akatomutadzisa kumunyoresa form 3 form 4 gorona achipedza iye zvino nhasi akupikisa kuti ndoda murume wangu opo taperera munzi aiwa uyu ari kuomesera zvinoita imbomirai zvenyu akasimudza maoko amai kana mapirwa mukana nedare chenjerai kutora mhosva ndoda kukuyambirai kudaro chenjerai kuti munhu wamuri kutaura naye ndimambo tizive mazwa atinotaura ndiri kukukumbirai kana musina chekutaura mauya muchifungidzira kuti munoda kupedzerana hasha munopedzerana kwamakabva kwete muno izvozvi munopara mhosva mukutaura mazwa amunenge musingazive chisirai mukana unochangamire vapendere uyezve mwana womunhu haamanikidzirwe kana vati vabereka havadi kana ipo panhasi ukama hwamuri kubvunza nhasi unokuti achamuti chii mwana ari kuberekwa ipopo vachamuti chii izvi zvatova nemaresults nhumbu yapo iyi vachamuti chii kureva kuti uyu akaenda ukanongosvika chitongota ndepe blazi asi paane mwana zvichagoneka izvozvo
achiti ndau yako ona ka mwana wangu ka zvichabuda yo achakusvika achiti kudiko kana yakaita mwana ndo watu wapo kama watu wapo che kutora kana kusatora asi ukama watu wapo ndiwo kuti uyu atova ne mwana wenyu regeti tauro tichapedzisa zvichakamira vasati vapinda chinoitika pakuroora iwe mkwasha kana imimi ndima mukuru wampunga iwe nyama makaita kuroora kwokumanikidza mangwana munosangana nematambudziko utezvara neukwasha hwana kumanikidzana vanzvaka nyangwe dei mwana iyeyu akati nini murume wangu ndinomuda mangwana unomutora iwo mangwana anofuma chiri churu kumba uko unaenda kumureva kuna anuyu saka zvimwe zvacho munoziva kuti rudo ibofu ndopanotaurwa pai kuti rudo chi ibofu unoita kuti usaone izvozvo zvataurwa asi nyaya yekuti amaninga amarongedzana ndiva marongedzana nyaya yamataura kuti hakwanisi kurora pamusoro pezvizvizvi iyoyo haipo murambiriwo pano zvimwe zvinhu asi kwete papoindi chete ndandikumbiro ndina baba nana mai sekutaura kwatiri kuita mukati medare mungoti kuoma minezi masomana chimboonekana Right,